Maswera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukweba nenu channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe takugira nyaya inorwadza nyaya inosirisa nyaya buditswa nemapurisa ezveTRP vachitaura ivo vachiti pane an accident yakaitika along Highland Road apo pari kunzi pane 20-year-old man who yanga ari conductor arunzi Adonha Arikumashure Kwe Arikumashure Kwe bumper akabva afira PaSpot zvino ndichiti kwe chakaitika padhuze nemarobots epamarimba muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza nyaya inosirisa muri Zimbabwe. Ndofunga panika trend kawave karipo chekuti maconductors ari kufamba ari kumashure kwemabhampa muri Zimbabwe maToyota Hiace. Nyaya inorwadza nyaya inosirisa murume ari kunzi Adonha afira PaSpot muri Zimbabwe. ZRP yataura iyo ichiti iri kuinvestigata nyaya iyi muri Zimbabwe kuti vaona kuti chii chakanyatso kuitika muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza nyaya inosirisa ndonyaya tatavigira muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tichingoti kana unga usito subscriber, please don't forget to subscribe kuti tirambe tichipa updates ezvinenge zvichiitika muno muZimbabwe.